Makadi sangano ra Mwari, mufaro wangu kusangana nemi panguva yekuverengwa kweshoko ra Mwari. Chidzidzo chedu panguva yanhasi chine musoro wenyaya wekuti so do not tempt God. Musoro wenyaya uyu wauya nekuda kwemamiriro akaita kunze. Vhesi redu riri kutungamira riri kubva kuna Vakorindo kutanga chapter 1 verse 10. Vakorindo kutanga chapter 10 verse 13. Iri kuti iko hakuna muidzo wakakubatai imi asi wevanhu vese. Asi Mwari wakatendeka haatenderi kuti muedzwe kupfuura pamunogona napo. Nokuti pamwe nomuedzo Mwari anokupaiwo nzira yekubuda nayo. Tiri kurarama mumazuva ekuedzwa kuzhinji. Mukadzokera kuna zvakazarirwa chapter 3 verse 10. John the Revelator anotaura kuti izvo pane muidzo uchawira nyika yose. Asi vari vaMwari vachachengetwa. Pfungwa iri kutungamira panapa iri kuti iko. Hungu miedzo haisi kuzorega kuuya. Asi icharamba ichiuya mazuva ose. Musi iri kuenda kuchechi muri kumba. Makagara mudzimba dzenyu nemhuri miedzo ichauya. Asi Mwari vari kuti iko. Hakuna muidzo wakakuwira imi. Asi wevanhu vese. Mwari wakatendeka. Haatenderi kuti muedzwe. Kupfuura pamunogona napo. Nokuti pamwe nomuidzo Mwari anokugadzirai nzira yekubuda nayo. Tirai muzwe mazuva ari pano. Saka hanzi izvo pamwe chete nomuidzo izwi riri kureva kutiko. Kana muedzo uchiuya haumiswi naMwari. Saka hatina matiri kuti muedzo isauye. Asi tiri kuti pamwe nemuedzo Mwari anogadzira nzira yekubuda nayo. Zvichoti muedzo yose yakauya muupenyu hwako wakanga uine nzira yekubuda nayo. Nemamwe mazwi Bhaibheri riri kuti iko Kristu anoyera, anoisa pasikero miedzo yose inowira vana vake. Aisa pasikero okupa simba rakaenzana nemuedzo kuti iwewe ukunde. Handiri kurangarira nguva zhinji patakawa pamuedzo yakatiidza. Isu takanga tiine simba rekugona kukurira. Rangarira musi uya, ukanga unaro simba rekuramba. Watu wakasubmita kuauthority kana kuinfluence yemuedzo. Kwete kuti wakanga usina simba rekurega. Kwete kuti wakanga usina simba rekuramba. Kwete kuti wakanga usina simba rekumira. Asi wakasubmita kuauthority yemuedzo. Tiri kurarama mazuva ano eCovid-19. Pangaite muedzo herapa. Mhinduro inoti hongu. Tine makristu mazhinji vanovimba naMwari. Kupfuura kuvimba nenzira dzakaiswa naMwari. Semuenzaniso, rangarirai zvakanaka mazuva aya Israeri ari murenje. Because of disobedience, nyoka dzinopenga dzemurenje dzakauya kuti dzivarume nekuvaparadza. Vazhinji vakafa. Mwari akarayira Mozisi kuti izvo aturike nyoka pamuti. Anenge atarira apone. Munga muchizviziva here kuti vanhu vazhinji vakafa vakaramba kuteerera izwi iri vachitiwo vanovimba naMwari. Nekuti Mwari wavo mupenyu. Saka havangatariri panyoka Mwari aripo. Ndo saka Jesu kuna Matthew chapter 4 verse 7. Achiti izvo usaidza Jehovha Mwari wako. Panguva yeCovid-19. Hama dzekutenda. Musaidza Jehovha Mwari wenyu. Nekuti pamuri kumuidza. Muchiti munovimba naye. Muri kuriska upenyu. Iye aisa mirayiro yeutano. Kuti garai mumba. Gezai maoko. Chengetai mitemo iyi. For your safety. Hakuna muidzo wakakuwira imi. Asi wevanhu vese. Mwari wakatendeka. Mufunge. Haatenderi kuti muedzo kupfuura pamunogona napo. Regai ndipobuda munyaya. Miedzo ipi yakauya muupenyu hwako. Yawakanga uchitogona hako kukunda. Ndorangarira musi uya pawakaedzwa paMaria. Wakati muvhara. Iwakanga uine simba rekungovimbika. Kune mudzimai uya uya. Kune murume uya uya. Wakanga uinaro simba rekurega. Musi wakafonerwa musi uya pawainzi uri kupi. Wakati kudipa foni. Wakanga uine simba rekutaura chokwadi. Asi wakasubmita kuauthority yemuedzo. Asi inzwai kurudziro yapo. Pamwe chete nomuidzo Mwari vari kutipa nzira yekubuda nayo. Kwaiwo unofunga kuti yako miedzo yakanyanya zvisingaiti. Rega ndikutaurire. Kukura kwemuedzo kukura kwenzira yekubuda nayo. Saka hakuna muedzo wakakuwira imi. Asi miedzo iyi ndeyavanhu vose. Mukutendeka kwaMwari anogadzira nzira yekubuda nayo. Pamavhiki atichagara mumba. Ngatizivei kuti miedzo inotivinga kunyange tiri mumba.
tine pamafoni edu, pati nzira dzekubuda nadzo dzakagadzikwa naKristu. Kuti tive nesimba rekutsunga. Mari kudenga akomborere kuverengwa kwetsoko rake.